ine dzidziso ine nhungamiro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Kazwai muri Zimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita mune chimwe chirongwa. Nhasi uno tiri munzvimbo yekwa Mutoko kumabuja. Ndiri kudzinza rekwangu Shumba Kanyamuziwa. Tiri munzvimbo yekwa Mutoko. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Asi senguva dzese handifambe ndega. Otini? Ngiyaphila. Salibonani muli Zimbabwe. Ibizo lami nguNoni Ngwenya. Namhlanje siliphathele elunye udaba sisendaweni yaseMutoko. Tiri munzvimbo yeMutoko nauyatawe nayo muzuva ranhasika pane vana vanokwana kuita vatatu vese vakanyura mumvura. Tingati vana vakaurawa nemvura. Asi ma-investigations achiri kuenderera mberi. Lapha kulodaba olabantwana abathathu abawele emanzini, kodwa asikabi lesiqiniseko sokuthi bawele emanzini kuphela kumbe kukhona okwenzakeleyo. Yezvezvo kutaura kwatiri kuita hama dzadiwa, ndingade kukuzisa kuti pane murume atosungwa nemapurisa ari mukati memapurisa. Nyaya yacho ichiri kuongororwa kuti zvavari kufungira kuti ndiye ane chekuita nevanhu ava here rufu rwevanhu ava kana kuti kwete. Saka kasenguva dzese mapurisa anototanga aongorora nhau otiudza kuti munhu ane mhosva here kana kuti hana. Asi chokwadi ndechekuti vana vanokwana kuita vatatu vakanyura mumvura. Murume atiri kutaura nezvake uyu anonzi ndiye muridzi wechidhamu chakanyura vana, uyezve vana vakazoonekwa hembe dzacho dziri kumba kwake. Iye hanzi ndiye akatopa vanhu hembe achiti pane dzimwe hembe dzandaona dziri apa masikati. Saka iye zvinezvo hatisi kuziva kuti angava ari iye akauraya here kana kuti chokwadi akanga anhongawo hembe idzodzi dzevana vakafira mumvura. Ndingade kukuzisa kuti vakafa vasina kupfeka vari mumvura imomo. Uyezve zviri kuzonzi zvakare pavakabuda kunze kwemvura pakaonekwa ropa. Sikhuluma nje kule ndoda esithethwe ngamapolisa abacabangela ukuthi kungabe kuyiyo edlengulwe labo labantwana. Indoda leyo kuthiwa yiyo umnikazi wesichibi lapho okuwele khona abantwana. Sikhuluma nje abantwana labo kuthiwa bafe bengelazigqoko, izigqoko ziphandle. Omunye umkhulumeli uthi yena umuntu lo othethe impahla uthi uthathe impahla engabona abantwana laba ecabanga ukuthi babalekile ukuthi uzatshela abadala babo ukuthi bayaganga. Ngalesi sikhathi muli eZimbabwe silapha sisakhuluma lezakhamizi ukuthi zisitshele ezikuzwileyo lezi kubonileyo. Muli eZimbabwe besilesicelo sokuthi likhangele abantwana bengadlalele emanzini. Amanzi ayingozi kakhulu. Sesithole izitori eziningi about abantwana abawele emanzini. Murukunzwa kasezviri kutaurwa naNoni kuti nhau dzevana vari kufira mumvura dziri kuti wandei. Ndofunga munozuva mazuva mairi adarika tanga tiri kunzvimbo yemarondera Mashi East Province naika kune vana zvakare vaviri vakatsakatikira mumvura. Zvikonzero zvekunyura mvura ndizvo zviri kusiyana. Apo tanga tine vana vaviri nhasi vatatu, anoziva ndiani mangwana pamwe vana vashanu. Munotondera zvakare nhau yatakaita kurushinga nzvimbo yeMount Darwin yemapostori achinyura mumvura. Munotondera zvakare yatakaita kwamapanzure kumasvingo yevanhu zvakare vakafira mumvura. Vedwe tiri kupera nenhau yemvura. Regai sekutaura kwaita Noni tikupei vagari venzvimbo ino vambotitaura kuti chii chaizvo chakatora nzvimbo. Sekutaura kwandaita rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokukurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ini ndinonzi Alexio Nyawasha. Ndinobva muvillage kwaNyamukondiwa kana kuti Nyawasha. Ndakabva kumba kuri kuseni. Ndakasvika pabasa pandinoshanda paRukau Secondary School na 7. Ndichibva ndasvikonzwa kuti kune vana wakanyura mudhamu nesuro.
saka wanawa wari kunze wakanga wari mudhamu remuridzi wemugadheni kokutangisa akawatandanisa avatandanisa wana vai vari kunze wakazodzoka zvakare. Saka kudzoka kwawakaita uyu muridzi wenhengirikini wedhemu iri akatora nhumbi dzewana ivavo ndokudzichengeta. Saka imimi sekufunga kwenyu zvichireva kuti kana akasara nehembe akatoabvisa hembe kuti asare nadzo? No, haana kuabvisa hembe. Takanzwa kuti hembe dzakaisiwa kunze kwenhengereni kwechidhamu ichocho. Saka ndobva atora hembe dziya ndokudzichengeta. Saka ndofunga akadzichengeta kwema-hours akati kuti akazita kuzoonekwa aine nhumbi idzodzo dziri mumba. Ndomanzwiro atakazviita. Hapana zviri kususpektwa neveruzhinji here kuti zvinogona kunge zvakatora nzvimbo vana ava kuti vakapinda mudhamu vachida kushambira? Wana ava semanzwiro atinoita hanzi hakusi kwokutanga, because taenda kunobata maoko panhamo pachona tichibvunza mumwe mwana akanga ari mudhamu imomomo aiti wana ivo hakusi kutanga kuenda kunotwina mudhamu imomomo. Kechitatu wachienda wachitouya wachitoudza kuti dhedhi taita musikanzwa tikumbirewo ruregerero nokuti tatwina. So nyaya yacho ndoyekuti wana vagara vachitoita sei, wachitoenda kunotwina ikoko. Zvichireva kuti inogona kunge iri ngoro tsaona yavakasangana nayo? Inini maonero angu ndiri kungoti inogona kunge iri tsaona yavakasangana nayo, nokuti chiri kunetsa ndechekuti wana ava pavakatorerwa hembe hazvina kuzozivikanwa manje kuti vanga vari mudhamu here kana kuti, nokuti vanhu vakungotaurawo kuti vana vakarepiwa kubva vakandwa mudhamu. Saka hatina zvatichanyatsonzwisisa neunhaurwa yacho, but inini pfungwa dzangu dziri kufunga kungoti wana ivava nokuti vakagara vachiita nhengerekini vachipindamo. Maybe tingangodawo kuziva ma-age groups avanga vari kumakore api vana? Maziro andakaita inini kune munhu watakatanga kusvika unobata maoko anonzi Rashi wacho, aiti mwana wake anga 10 years here, because aingochema achiti 10 years here. Ene ndiye mwana the best mwana wangu wandaida anga ne 10 years. Totanga nekukwasai tichiti nematambudziko. Takatoda kuti mutitsanangurirewo kuti chii chakatora nzvimbo kumaziro nekumanzwire enyu pamusoro penhau iyi? Isu tiripo zvedu mambo makadiniwo imi. Isu hatina zvizhinji zvatingati tinonatsa kuziva uye kuti zvakanyatsa kufamba sei nekuda kwokuti village head hapo. Asi kana achinge afamba village head ini ndindosara ndichiasista. Saka zvadaro village head akafonera kuma past 11 usiku akati mukoma kuri kunzi kune mhuri dzanyura mudhamu kuchikoro uko, saka ndiri kukumbira kuti tisvike kupi ikoko. Ndikati zvakanaka, shuwa takafamba nemukoma uya nemunin'ina uya kusvika kupi. Tisati tasvika tafamba ndofunga almost 3 to 4 kilometers. Ndokubva tafonerwa kunzi tabudisa vanhu 2 mudhamu mupi imomo, asi tine chivimbo chokuti pwasara mumwe chete. Ndikati zvakanaka, apa nguva dzakutenda kuma 12 midnight. Tichifamba kudaro wakafona zvakare, apa it was kuma past 12 usiku, wakati tagona kuchizobata mumwe wacho. Ndikati nzina village head tiri kukumbira kuti musati matakura waniwo timbotimirira tisvikewo papi ipapo. Unzi zvakanaka. For takasvika ipapo it was kuma past 12 tikaona shuwa 13 midnight. Papa nevanhu vanogona kusvika nearly 200 vanga varipo vaibatsiridza kuti zvinhu zvimire zvakanaka. Tasvika ipapo takabatawo maoko savillage head
tokukurukura nevabereki vemhuri dzakanga dzakararadzikwa papi ipapo. Akati no ndizvozvo zvazvinoita, hapana chatingaite. Ko polisi yaudzwa here? Polisi yes yaudzwa, but officer wati no imimi go ahead, kana mangobudisa ipapo munogona henyu kuendesa ipi kumochari. Zvakanaka, fushwa ambulance yakauya ikatora vanhu ndokubva taenda kupi kumochari. Kuchibva ipapo ndokubva tachiti ko iye muridzi wechidhamu sechizvava chimuvhireji munomu, zvese zvanga zvichiitika hapo ari kupi? Ndokubva tachiti isu vevhireji tanga tiri pano, tatiri kukumbira kuti patinobuda muchipatara tomboita a sort of meeting, tichita kuti tibvunzane tione kuti muridzi wechidhamu ari kupi. Ndipo patakazogara tochibvunzana, muridzi wechidhamu ndobva kwanzi muridzi wechidhamu anenge ambenge ari apa pakashopa aka, achiita sei achitandara, asi chiripo ndechekuti anenge ari kunzi atadza kuwirirana nababa womwana. Ambosvika papi ipapo masikati achitsvaga vana wake, amene kuti zvatadza kuwirirana papi mushure mekunge muridzi wechidhamu ichi atanga aine hembe dzovana wapi iwawo. Zvino tikati hapana chakaipa, regai tifonere muridzi wechidhamu kuti auye. For sure takamufonera muridzi wechidhamu tikamuti aiwa tokumirira kumba kwamai wako. Akauya zvakanaka, tokurukura naye, shamwari iwewe zvawabva pamba pako wafamba sei? Unzi ndanetsana nomunhu uyu ari kunditi vana wangu waisa kupi, sezvo iwewe ndione hembe. Zvino ndobva tangoona kuti tinenge tauda kuita zvokurwisana. Ini ndobva ndangobva zvangu, ndamusiya achitsvaga. Saka tikati wazofamba sei? Akati ndabva ndaenda zvangu pakashopa apo ndomboona bhora usiku ihwohwo. Ndapedza ipapo next village pane rufu, saka ndikona asenge ndawa. Tikati zvakanaka. Saka ipo wabva pawangochiona bhora waenda kupi? Unzi ndapfuura nemuground reRukau secondary ndichienda kupi? Village rakadzaira kwakune rufu. Zvakanaka. Saka hauna here kugona kuona kuti kumba kwangu kune chiedza chiriko chevanhu vari kutaridza kuti vari kutsvaga zvavari kuita sei zvavari kutsvaga? Unzi sindazviona, asi ndangoti ndowaiwa wachiri kutsvaga chi, ndofunga mhuri dzavo, asi ndangoti uku handigoni kuti ndichasvika nokuda kuti pana anoda kundirwisa. Zvakanaka shamwari, rega tichikuudze savillage head, vanhu vanga vachitsvagwa waonekwa mudhamu, wese wakaita sei? Vakafa. Unzi zvino chikamu chiripo ndechekuti ona iwe uyu musha wako, iri dhamu rako raita kuti paitike dambudziko rakakura so. Chiripo ndechekuti iwe unofanirwa kunge uchiita sei? Uchiendawo kunozonobata maoko kuti pakaucha yedu zvive zvinhu zvakareruka. Zvakanaka, ndinozviona mangwana for sure haana kugona achikuti azonobata service misa yanga iriko yanga yadzina 7 o'clock. Akazosvika ndofunga mumapast 8-9. Saka isu tatisati tasvika ikoko takazongodza kuti anenge pamwe pacho agona kubata maoko, pamwe pacho atadza kuwirirana nababa wemhuri. Kuchibva ipapo takagara payapa kusvika headman nzvimbo ine wazofona vachiti ndiri kuuya ikoko kuna sabhuku. Uri kupi? Unzi ndiri ikoko. Saka unzi aiwa uye kupi? Timirire ipapo tikuyapo. Unzi zvakanaka. Akauya sure headman, tikatorana naheadman tikapiwa motika pachipatara tikaenda kudhamu. Headman wakatsanangudzawo kuti tatichikumbira kuti dai dhamu iri sabhuku kana vana vapedza zvobheriwa shows kuti hapachisina humwe urongwa hunenge huri papi uri ipapapo. Zvinenge zvakureva kuti kana vanhu vangozi endai kubheriwa muchinowika zvenyu, shows kuti dhamu rinenge richisina basa, tatiri kuti dhamu rifuchiwe. Zvakanaka. Takuchibva ipapo ndobva takati ngatichiende tinopinda mota tidzoke kuchipatara kurufu. Mupurisa tika kusekretary waatenzi
ndiakazoti warume uyai pana pamuone. Shuwa takadzoka tese tikatarisa tikati unza iri iblood kairi. Tikati iblood. Saka chii chakaitika? Tikati no. Isu manheru patakasvika apa. Wana wangu wakadadzikwa papi? Ipapa apa. Parutivi pedhamu. It shows kuti papa nomumwe aita sei? Aibreeda. Impossible pamwe akalowera pamatombo kana kuti chii chakanga chaitika isi hatinange tazoziva. Asi takangoti ndofunga sedhamu riri pamatombo ndofunga akakuwara papi ipapo. Kuchibva ipapo aiwa takusiyanawo nazvo kusvika vanhu vazonzi no yakunzi ngaende kupostmortem. Kuchibva ikoko maresults ine handingati ndinonatsa kuziva zvawo zvakanaka nokuti aiye kungonzi kwai but not kwai. Not kwai handigone kumushandisa, anotodiwa sabhuku ndiye akaenda kupi ikoko kunoudziwa maresults ekupostmortem. Saka ini ndipo pandinogona kutoperera. But makwai hai ari kuitika zviri kunzi chii? Makwai ini ndakangonzwa munhu wani ari kunzi uyu akarepwa. Arepwa ndofunga kana akazobva amuuraya here munhu uyu aipapa hatisi kunatsa kuzoziva. Asi wani ndiye ndakazwa kuti akarepwa. Wani ndiye ndisina kunzwa maresults ake. Mumwe wacho ndakamunzwa maresults arongodza uyu ndofunga hamene zvakaitikawo asi ari kutaridza kuti akafa nemvura. Tauyawo baba, tanzwa kuti ndimi mune mwana anova ndiye muridzi wedhamu. Ameno tingangoda kunzwawo kuti nauyi ndezvipo zvamunoziva pamusoro payo. Uyu mukomana uyu dhamu tikati nderake katine tichikanganisa kutaura. Tingati dhamu iri nderemusidzanwa rakatocherwawo nevanhu, ndofunga pakarimwa nevanhu vatatu. Nevamwe wakatanga kurima ipapo vainziwa Fidelis. Pozouya mukoma wanonzi Gracian kana kuti Munhimbo. Kozotouyawo iyeyu. Saka nyaya iripo ndeyekuti waipota vachiti kana nguva yechirimo mvura pasina, vachiwedzera kuita kuti turimwa twavanenge vajara imomo vagone kutukohwa. Kozi mvura inga ichita chipera ichita shoma. Ndosaka riri kuonekwa senge richita madzikira akadaro. Ndopota chifugwa. Pandakanzwa nyaya iyi ndakafonerwa kuma3 ndiri kumba kwaMutoko. Ndobva ndaudzwa kuti mukomana muchidhamu chake chanochera mvura yekudizisa mawira wana wekumanesi. Saka ndobva ndati alright, regai ndichauya ukoko mangwana. Ndobva ndafuma shuwa ndichiuya mangwana acho ndasvika ndichinzwa kuti ndo nyaya yakaitika. Ndakabva ndapfuurira kuenda kumba kwevanhu vanga vafirwa vacho. Ndobvabata maoko asi handina kukwanisa kuvabvunza kana kuti takatanga kubatana maoko kuti nedzematambudziko. Ndobva ndatsvaga vakomana kuti vanga vakagara pamatakishop vachiti vari kubva kupolisi. Ndobva ndasvikawo vakatogara vachitsanangurira, vanga vachitotanga kutotsanangurawo zvavanga vachibvunzwawo namaiguru wavo ipapo. Saka ndazowana nguva yekuita kubvunza futi kuti ndibvunze kwechipiri kuti zvakafamba sei, because nyaya yacho ndakainzwa achitotsanangurwawo ipapo. Zvokuti akatsanangura achiti aiwa inini ndakasvika ikoko ndine mwana wandanga ndabva kunotora kuHarare. Angabva kuHarare kunotora mwana wake kuHarare kuti auye kuzogara nagogo kuno. Saka mangwana acho kuseni ndobva ndakafuma ndichida kunomuratidza kumba kwatinogara, kumba kwake. Ndobva aona mudhamu make mune kutsime kwacho kune wana vaitamba vachitiwina. Saka ndopakanzi ndakashedzera ndichiti ei ibvai kudhamuko, hatisi kuda kuona munhu kondikaiko ndouya ndichikurovai. Saka anga nekamwana kake kako kadiki kamwana kadiki kanofika kachita grade 1 kana grade 2 handisi kuziva nezvakabvunza. Ndobva ndakutora tuhembe twake twandada kunowasha, bva ndaenda pabhoro riri paneshe pamusoro pacho musekendari imo pane chibhoro chirimo. Asi ndapedza kuwasha ndakabva ndadzika kugadheni kuye, ndaona mbatya dzanga dziripo. Ndobva ndangodzisiya ndikafudzira pamwe vana ivava kuuya kwandaita ndichiuya kuzoyanika mbatya panapa watiza wachisiya mbatya idzi. Saka bva ndatoyanika dzedze, ndobva ndaita hembe dzemwana wangu, ndobva ndaenda
pamimango iri papo mukati ndinoda kutsvagira mwana wangu mango haadzizivi angabva kumbuka Harare ndobva ndatsvaga tumango edu ndobva ndamupa apa taimirira mai kuti mvura tatimirira kuti hembe dzedu dziome kwakazoti pane zvotanga tingoita hedu ndobva tapedza izvozvo ndobva tandoyananura hembe dziri kwanga kuti dokei saka ndakabva ndaona hembe dzidzi dzichiripo ndobva ndati manje hembe idzi ndikadzisiya dziripo sezvo dziri muyadhi mangu hazvibatsire kuti dzikazobiwa siri vanongobvunza inini kuti iwe ndiwachikidzira kuti watizi wachisiya hembe idzi saka ndakadzitora hembe dzine chibatanizira ndodzangandangodziva bva ndadzisa mumba mangu ndichiita kuti kana vana ava kana zvikuru kuti kana wasvika kumba kwavo vasina hembe vachabvunzwa kunzi ko hembe masiya kupi ndopavanga vachizouya manje nevana ndichivaudza kuti vana venyu vari kuti wina ndiwane hembe idzi right manhere acho adzoka kunorara akabva asvika akabva aona malaiti kudhamu kuye achiona kuchibvene akati ndakaona laiti kuchivhenekwa kudhamu kuye ndobva ndabvunza ndiani ari kubvenekako ndobva achiti ndini Rashi baba mumwe mwana akawira imomo zvikanzi koinda wangutsvage zvikandikutsvaga vana wamboona vana vangu here zvikanzi vana pana vana vangu achitiwa bupi mudhamu imomo hana kuzoti vana vaani nanani asi papanetoanatoanatikuti achitiwa zvikanzi waenda nokupi zvikanzi hamene pamwe waenda kwaJessica pama pachinzi pama pane kamwana kwaJessica kanga karipo saka ndikwandaziva chete ipapo ava vamwe vacho handina kuvaziva zvikanzi manje hatisi kuona zvikanzi apo dai maenda kwaJessica asi tiwana tasvika ndofunga ndo twasiya hembe dzimwe dziri munomu hamene uya mudziono pamwe munogona kuona panogona kuita wenyari papi ari apa asiya hembe dzacho ipapo dziri kuno kuya muono pane hembe dziri pana dzandatora kuno right hanzi ndobva asvika uyo achiona hembe dziye bva aona hembe dziye ndobva akati iwe watora sei hembe dzevana vangu izi hembe dzevana vangu idzi vana vacho vari kupi ati aiwa ndiri kutopfukidzana nawatiza because pandasvika ndangoona hembe dziri padombo pandanga ndichiyanika saka ndaziva kuti ndikadzisiya manje dzikazobiwa hembe waiwa musi weSunday saka vana vakapfeka hembe dzakati nake dzikabiwa dzinozobvunzwa muyadhi mangu saka ndafunga kuti ndikadzichengeta pavanozobvunzwa nevabereki kuti hembe dziri kupi wachauya ndichivaudza kuti hembe dzavo dzenyu ndedzidzi asi vana vanyanya kutamba vachitiwina mupi umwe wachawira imomo right handobva ndobva akutanga kudangada kundirwisa kuti vana vaise ndobva azobva ipapo ndobva aenda kunonzi kwaJessica kwacho kuno kamwana kayo vaakabvunza anzi hana kuti ndakauza kuti akatadza kukabvunza because akakaona sekunga kadiki ndobva anzi dai manobvunza kamwe kanonzi kwaChari kanonzi Chari kanonzi handichaziva kuti kanonzi ani Thomas here kuti Chari kanonzi amen ndobva svika ikoko ndofuka takashora futi pamwe zera kuti hana kunzwisisa basi vanhu vanga vachitanza anenge akati imwirei because anga ane hasha dzokuti wanangu panguva ino vachiri kupi hana zvinhu zvakakasika kuteerera bakuvanhu kuti shi ndobva anzwa nomumwe mwana hanzi pano mwana akanzwa achiti wari kunzi wasiyiwa wanga wachichocha munyirududu wasara tawasiya mudhamu imomo hawana kubuda pamudhamu imomo kamwana kanzi kakataura kuhowa here hamini munoziva kuti wana kana tatsindidzwa timene tavakusvika kutaura kunzi nyaya iyoyi imhosva musataure kana makabvunza nyanadai saka kutozotaura tiri tega manje saka zvinozongobuda siri nemani uyu mai ndo akabva atanga hanzi kuti vaonekwa namupfana hanzi Terence hanzi wakatora chimuti chefiber ndobva waenda unoda kuti kunenge uda kubaya kudzunga kutarisa kutsvaga kuti unganze munhu kuti mune vanhu mune munhu here saka ndonga panga pane vanhu angavapo vangavati wandei wakubatsira kutsvaga mwana wene matochi hanzi kwakwati dokei ndo pakasvika umwe mufana hanzi wokwaroro anosenza kwaroro anoti zive mvura anobva kunanyanya muzizuku kunenge matedza uko ndobva ati ndogona kupinda mvura hanzi ndobva achambira mvura muyemi ubva apinda hana hanzi chacho pakutanga hana chakabuda nacho kechipiri hanzi wakabva ndaguma munhu pano munhu ndaguma munhu ndobva abuda kechipiri kechitatu hanzi ndo pakabva apinda achibva abuda nemumwe mwana akabata mumwe mwana hanzi baba wacho akazopindawo wakabva abuda wabva abata mwana wavo wakabva abata mwana wabva nomwana wavo wechitatu akazopedzisa futi nomufana iyeyo hanzi mufana iye anenge tizive mvura akabva apinda achitora wechitatu wacho saka zvazodaro handina kuzoziva kuti vana vacho vakatangurwa vachienda kupi vachizoita sei right mangwana acho ndopandakazobva ndauyawo inini chinobata maokoko
saka uyu ndozomuona manje pamapurisa pa taxi shop panga agarana namai guru achinareta nyaya yake ndakandira zobomubvunza pakuzi ndakasvika chingonaretiwawo sezvo achinga achiri kutanga kuinareta kuitaura saka ndo matauriro akaita sematsananguriro andaita waya ndo vandamubvunza kuti ko sei musiri kuendawo kuti kanzi uyu anditi panapa andinoda kuona panapa iwe wakaregera wana wangu rashanditi waregera wana wangu achiwira munhingi mumvura saka ndinoda kuona panapa ibva pano vandaona kuti ndaifukidzira pangu muchange muchibatsirana nawana wangu setsauna yaitika maraini zvino kana aramba chisiya henyu zvakaita sei zvakadaro right ndobva ndadzoka futi ikoko ndobva ndazoona mumwe anonzi Hussein ndikabvunza kuti muchanoita sei paka ndikagona kuperekedzana ndikaona vanenge vachingobuda tikoperekedzana kunhamo kuenda kunhamo tikanza tanga tafunga kuti zvazvadai hazvisina mhosva nokuti wana wawira saka takafunga kuti kuzviregere tongotora wana tenda kunowiga nokuti wana anoshereketa hatingatsore tinesana nenyaya kana zvaita patime yacho ndiri panze apa ndinogona kuperekedzana ndobva ndadzoka vandatora chibhachi changu chokupfeka uchi pangonogona kuzotonora pandakazodzoka uchipiri ndivakazvibvunza kuti ndakamuona futi akatanzi inini achazvikwanisa nokuti hanzi hazvichagoneka kuti wana iwawo pakudiwa mainterrogations akaita nhingi kuti paitwe postmortem hazvigoneki kuti wana wawigwe pasina postmortem nokuti pane zvinozonetsa mangwana zvinozoda umbowo hwokuti wana wakafa sei wakawigwa wakaita sei saka tanzi aiwa hamugoni kuwiga wana iwo saka ndozvitatomira zvakati anenge mazuva mairi kuti anenge matatu saka ndobva wazongoenda kunowiga sana zuva ranhasi ndipo ndanza kuti waenda kunowiga ndipo pandiri kuzivawo chete ipapo uyo kuda wacho paakabvunzwa nemapurisa akanzi right nyaya yako kana takuzokuda enda ako kwanoenda tokufonera bhasiyana foni namba kana takuzokuda unozongouya saka nhasi ndamufonera hanzi akandifonera nozuva racho ndakanzi ndikuda kwamakosa akati ndikwandiri kuenda asi ndifonera achiti ndiri kwamakosa kupolisi kwacho saka chete saka papesa ndifonera afona achinditi hanzi ndanzi ndikuda kutorwa manhingi samples dakutorwa masamples saka ndopapedzera kundifonera saka asati andifonera kuti ari papi chete ndo pandiri kuziva ipapo ndiyo ine dzidziso ndiyo inotipa isu gwara reupenyu ndipo patinowana vanasekuru nemapostori vachitipa gwara reupenyu tokopawo matendo kuvaera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho ndiwo akatipa vabatsiri ava vatipa vabatsiri tigove nedzidziso unganyime mpururu mushauna harangero tokumbira kakune mina emdzimire maberekana amutina mpururu kana emukanyayo mandibaya tinokumbirawo tokumbira gwara reupenyu idzidziso kune vanoteerera kutoshora unozvivharira muri yezimbabwe semanzwiro amaita ndofunga vamuri kuona avo mastaff yepaOSOS mission vari kutobvawo kunzvimbo kwanga kwakafira vana kuti vanoonawo kuti chii chakatora nzvimbo. Mumwe nemumwe paanonzwa nhau anotodawo kusvika panzvimbo pacho achiona kuti zvakamira sei. Ndofunga muri kungozviona nzvimbo yatiri kune vanoziva kuOSOS mission uyezve chandingade kukuziisa ndechekuti imba yamuri kuona kana kuti ndingati kamba kamuri kuona kari pamberi pangu ndo zvakare imba inogara muridzi wedhamu razofushirwa iri uyu anonzi ndiye akawanikwa aine hembe zvakare dzevana. Chikonzero chekuti titi ndo chakaita kuti hembe dzinge dziri paari ichocho hatichizive, tinotozoziva chete kana maresults ekupostmortem
auya ndopatinokwanisa kukuzivisai. Naizvozvo mirirai zuva ramangwana zvakare tinenge tine mipamhepo tichitaura zvakare nevakuru venzvimbo ino. Mangwana ndo pavanenge vachibatika vachitiudzawo kuti chii chakaitika. Ndo zvimwe zvezvinhu zvinotadzisa mvura kunaya. Isusu tinomhanyira hedu maconclusions kuti chakaitika ndechakati, asi hatidi hedu kuti tisvike ipapo tisina kuwana maresults anobva kuchipatara. Ndo nhau yanga iripo mhuri yeZimbabwe yatanga tiinayo, yatanga tichitaura muzuva ranhasi tiri kunzvimbo yeOSUNGWA. Ndofunga mukatarisa divi iri chitori chikoro chamuri kuona, pane zvikoro zvinenge zviviri kana kuti zvitatu. Divi irori zvakare kuri kubuda mureza uko. Ndozvati kamera yangu yandinayo idoko haikwanisi kunge ichinhonga mureza. Ndokudivi kune OSUNGWA Hospital. Ikoko zvakare tasvika tichida kutaura nemurungu wepo handinda kukwanisa kuwana hangu zita. Akati hongu nyaya tiri kuiziva, asi mutemo wenyika inini ndiri pasi pehurumende hatitenderwe kunge tichitaura nevatori venhau. Izvozvo zvinonzwisisika, and we forgive you se nekusatipa tsananguro yekuti chii chakaitika mumusha menyu. Se maonera muri kuita ndimo mumba munogara uyo murume. Ndina kuwana kunzwa kuti ari kumakore atingati anza ari kuma 40 years. Uyezve anogara ega, haana mukadzi. Zviri kufungidzirwa kuti semaonera muri kuita dhoi rakapwanyika, zviri kufungidzirwa kuti baba vemwana vanga vatonzwa maresults kare kuchipatara kuti chii chakaitika kumwana wavo. Ndo saka vakauya nehasha vachipwanya dhoi irori. Zvinoitika kumunhu wese kuti ange achitsamwa zvokudaro, especially zvinenge zvakadaro kana zvichinge zvaitika. Muri yeZimbabwe ndofunga semaonera amuri kuita chidziva chiri kuseri kwedu ichi, mvura semaonera amuri kuita zvakare, dombo iri riri kuratidza kuti mese mamuri kuona muri Blackham yanga iri mvura. Saka vanhu vazotanga kuikupa kuti ibude vaone kuti hapana dzimwe evidence here dzavanokwanisa kuwana. Uyezve chitsime chacho icho chidhamu chacho ichi chibva changovharwa nekuti kana pafira vanhu mvura yacho ingazoshandiswa here nainoni. Hayi, muli yeZimbabwe njengoba libona sesilapha edamu lakhona lapho kufele khona abantwana. Lapho libona khona okulama lines ayi black bekulamanzi. Njalo izakhamizi zicabanga ukuthi idwala leli livalwe because njengoba sekufela abantu kuhle kuvalwe kungasabi indawo ezabifakwa amanzi. Njengoba libonile lendlu liyana muli yeZimbabwe kokuhlala khona umuntu abacabangela ukuthi udlwengulwe abantwana wasezobaphosela lapha edwaleni leli. Plus je ndofunga ndiri kuona mapepa, pane bepa riripo rakarasirwa apa remaprotector plus hatichazive munoziva nhau kana iri kudivi ikoko. Zvinotipa kufunga zvakawanda nekuti nzvimbo ino yatiri hatingati isusu mvura inoyerera ichiuya panapa. Kutorina tsvina dzekuti ungati tsvina iyi yakabva uko, but bepa ratiri kuona iri riri kutoratidza kuti ibepa ranga richishandisirwa panzvimbo ino, kuti tichiziva kuti ndo zvakaitika here kana kuti kwete hatizive, asi ndo zvimwe zvatiri kuonawo panzvimbo ino yatasvika. Muli yeZimbabwe lapha sibona amaphepha protection, asiwazi ukuthi atesetshenziswa kumbe lahlelwe lapha, but iphepha lenxasi likhangele ngathi alilasikhathi eside lalahlelwa lapha. Sematauriro atanga chita muri yeZimbabwe mukatarisa bepa iri, zvinoratidza kuti mapepa anoshandiswa nana baba nana mai, asi hatizivi kuti bepa iro rine chekuita here nenzvimbo ino kana kuti kwete. Uyezve imwe nhau ndeyekuti kunyange zvazvo pakupwa pakana mukatarisa zvakare mvura iri kuratidza kuti iri kusinina pasi pakazara mvura yanga ichinaya nguva dzese, which means give it an hour 24 hours panofuma mangwana mvura inogona kunge yawedzera zvokuti vanhu vacharamba vachipinda busy kuti vange vachiedza kuemta kuti pasare pasina. Uyezve dai raitowanika riri dhaga rekutoti kana tractor kana chiva uya vachitodira ipapo zvaigona kuita kuti pakavhike. Kusara zvaitika izvi ndoona kuti mangwana mvura inenge yakaita sei yakazara, ende hazvinakidze zvakare uchiziva kuti mwana wako akafira apa uchiramba uchiona nzvimbo yakadaro.
Muli yeZimbabwe njengoba libona lapha ngathi kusemsenyeni lapha kulamanzi phela alokho efoma lapho kutshengisela ukuthi kusasa kusiyatshona ilanga amanzi ngakwanisa kube segcwele lapha. Yikho ke muli yeZimbabwe izakhamizi zithi kuvalwe lapha because akumnandi ukuthi kube ngumntana wakho umngane njalo umakhelwane efele emanzini. Muri yeZimbabwe ndofunga ndo nawe yatangati nayo nhasi tiri kudzoka zvakare mangwana chikupai chikamu chechipiri tichikuudzai kuti chii chazotora nzvimbo mapostmortem results ari kuti chii chakaitika kuti vana vange vachifira pano. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Muli yeZimbabwe njengoba lisazi ukuthi sihlala silithatha kwelinye izinga eliphansi silifake kwezingeni eliphezulu. Ibizo lami nguNoni Ngwenya. Sizahlangana njalo kusasa sesiliphathela phela isiphetho sale ndaba. Pane zvawakanganwa kuudza vanhu. Senguva dzese tinokurudzirai muri yeZimbabwe kuti munge muchisubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Wow.